Ndana unokadhoraro. Ndiri kuida hombe. Ndimani kwemiwa. Ndinobva kufona mai manje ndichiti musabve pamba ndikuuya hapo. Ndimafona zve. Nekuti vakadzi vakawanda wafona. Pamafona ndazomisawo ndikati musauya zvenyu mati muri kuida hombe. Handiri kuida hombe. Mauya nani mafamba makarongeka? Ndafamba ndega ndafamba ndakarongeka. Hope hamuzonetsi because ina ndida vakadzi vanochema kana kuti vanozotaura ndakumira zvakanaka murume uya anenge akudzvanyirira. Aiwa ina handidzvanyiri. Kana mati munoida wambirenyu kuti imi hamuna udzvanyiri. Nditorera ndosaka ndatoti ndimhai nditouya nditotanga kuiwa nditora iyoyo. Saka apa zvakanaka. Saka mati makarongeka? Ndauya ndakarongeka. Mati muri kuda hombe imi? Hamuna problem. Hatidi zvematambudziko zvakandimanikidza. Noti ndimauya mega mataura kuti ndouya muri kuda hombe. Handiri kuda hombe. Hamugona kupinda tione kuti toita sei. No, hazvina dambudziko rokuti mupinde. Ati mari yacho mati mafamba makarongeka munayo? Rumu yamuri kuda ndeiyo rumu hombe. Yes. Rumu hombe ndiri kutaura. Ndo hombe rumu yanga ichitodiwa nevanhu iyo hombe ndiri kutodiwa. Yanenge vakadzi vakaona vachitaura kuti rumu iyi ndoita kitchen yangu saka ndazongoti imi mati muri kuida hazvina kuipa chitora iyo.